Anditendere muri eZimbabwe. Andimbopinda pachifu apa. Andimbopinda pachifu. Achapwititi. Chiri kupisa chanjo. Akupa pachifu. Inzonzi. Alright, mai guru magadi. Tirisei magadi iko mkoma. Aiwa tinofara isu kuri saiko kuchifu. Ah, kuchifu kuri nani zvako? Kwaita ma regadi tangene kusika. Kwaita mawani kuchifu, kwaita chapwititi chiri kupwititi dzausi mudenga. Hanzi zvakaita pachifu apa. Kuchifu kune chapwititi chaicho chaicho. Kochi, chi, taura inini. Ndakaenda kuchifu musi wechishanu apo ndaenda zvangu kliniki nemwana anga asinganzwi zvakanaka. Musi wa31 December. Saka ndakatofamba netsoka ndasina kana dzibhora zvangu. Saka ndasvika pamashopu ekuti pacharuma apo pane shopu yeumwe uya wemukadzi wekucheka-cheka vana. Ndakabva ndanhonga 50 yuse yangu. $50? $50 yakabatana, saka pandakaona vangu kamba ndakaitsika negumbo ndakamira. Ani pavakatara mukabva ndanonga mba ndaisa mubhegi. Pakanga patori nevamwe vanhu here vaivepo pamuka inhonga mari? Ya, pane vanhu vaimbofamba-famba ose pamashops iso. Ndaisa mubhegi ndobva ndaenda kuchipatara kwaunoitirwa zvinhu zvavo ndobva ndaenda kutauni. Ndasvika kutauni ndakapinda mune imwe China so. Ndati ndamuchena chose ndobva ndanonga zvinhu zvevana vangu zvibhutsi nezvimaimbo. Pandaisa robo bhegi ritore mari ndapa kiyu. Ndakaona bhegi hamusina mari matoone nyoka. Saka handina hambumbonyanya kuvhunduka ndakabva ndangotora makadhi emwana wangu ekuchipatara ndavhara zvipiye bhegi. Ndabva ndaseta bhegi riya pakao ndaramba ndambotendera kuitira kuti makurise pagedhi aita nditi komurusiya bhegi renyuwani. Ndangotendera ndavaraidza bhidhi ndobva ndatoti isoto ndangobata kadhi ndobva ndambosiva ndobva matobuda mushopu kucheuka. Makamboona mukana wekutarisa nyoka yacho kuti yanga iri nyoka rudzi? Yakayotopfakanyika mubhegi. Mubhegi manga mune makadzi emwana mabhegi ranga mabva narokumba chairo. Bhegi ndakaratobva narokumba zvese nemanapukeni ndakangosiyiwo imomo. Saka mushopu hapana akakuonawo here? Hapana, ndinga ndakaonekwa zvimwe ndikada ndakachochero. Saka hamuna kanozombodzokera kushopu ikoko muti munyonyatsoona kuti situation yakamira sei? Kana kutombodzokerana nhasi ndori kumba. Ndakaisa mari here hazvena ikoko. Right, mashoko hamuna vamwade kutaura kune vamwe vangaitawo zvekunhonga ndeyekuti kudii? Chinhu chakakakutombonaka changa nesimba rako ndakationa ndakati zvimwe yakombora